Amen. And shout out in the a short text. John 11, verse 44. John 11, from verse 44. The man who had died came out, is the story of Lazarus. The man who had died came out, his hands and feet bound with linen stripes, his face wrapped with a cloth. Jesus said to them, unbind him and let him go. I'll repeat again. The man who had died came out. His hands and feet were bound with linen stripes, his face wrapped with a cloth. Jesus said to them, unbind him and let him go. Yandira kubata mangwanani ano ndekuti ndoda uwanirwe nyasha concerning people. Nyasha pamberi pevanhu. Grace concerning people. Zvakanaka kuva nenyasha kuna Mwari pamberi paMwari. Uye nyasha idzodzo dzitungamirira kuti uone nyasha pamberi pevanhu. Grace nyasha pamberi pevanhu. Mwari ukupewo vanhu vanogona kumira newe. Nekuda kwekuti Jesu waita munana pano, wakomanda Lazarus kuti abude muguva. Abuda muguva in a miraculous way, meaning akasungwa makumbo. Pandaverenga pati he was bound. Jesu ndokubva amudana, Lazarus come out. Lazaro abuda kunze, pane instruction yapiwa vanhu yekunzi untie him and let him go. Untie him and let him go. Wabuda uri munana, nokuti kana munhu akasungwa haagoni kufamba. So nokuti Jesu wataura shoko rakonzera munana wokuti akasungwa abude, but abuda kunze haatenderwe kufamba mulevel iyoyo yemabudiro aaita yemunana. Wakuchifanirwa kusunungurwa. So pane kusunungurwa spiritually kunodena munana kuti uitike muupenyu wako, nekuzosunungurwa physically panyika nevanhu. Lazaro wabuda muguva akasungwa, but Jesu ari kuti pane kumwe kusunungurwa kwaakuda kuitika muupenyu hwake kunoitwa nevanhu. Untie him. Pane kusunungurwa kuripo pamweya, kogoita kusunungurwa kuripo panyama. Lazarus dressing yaainayo ndeye muguva. Mapfekero aakaita ane chekuita nemaanga maari. Hakuchinei nekwaafanirwa kuenda. So there is a shift yekuti wabuda akasungwa, izwi raMwari Jesu ndiye wamudana kuti Lazarus come out. So he came out bound. Jesu ndokubva apa an instruction now. Untie him and let him go. Zoreva kuti kune zvinoitwa nevanhu vakakusaraunda kana wawanirwa nyasha zvinogona kusunungura dzimwe nyaya muupenyu hwako. Munhu nechimwe chikamu imhinduro kuminamato yemumwe munhu. Munhu ianswer. Bhuku raGenesis Mwari vachitaura kuti be fruitful, multiply kuna Adam. Vakabva vamupa mubatsiri Eve.
ari kubatsira kuti that prophetic word rimanifeste, nokuti you cannot multiply, you cannot be fruitful uri alone. So Mwari ndokubva vamupa a helper, ndiye helper to the prophetic message concerning Adam. Nokuti Adam akashaiwa helper iyeyo, panzi be fruitful and multiply, pakuwanda pakuwedzera, azvibude ari ega. So Mwari help yekutanga yavakapa munhu. That's why munhu wekutanga kuendeswa kuna Adam ane zita or title yekunzi helper. So there are issues zekuti ukawanirwa nyasha, God will give you people, and those people they represent Eve in the sense yekuti ndaana helper but vaiswa naMwari muupenyu hwako. Variko vanosunungura tambo dzemumakuva, wabuda muguva nemunana, but waakufamba panyika, kune vanofanirwa kupiwa that instruction kunzi untie him and let him go. Musunungurei, muregei aende. Untie him and let him go. So men, munhu ane rimwe zita raanaro muBhayibheri rinonzi helper. Eve zita rake ndi helper. Ndiye helper ari kuunzwa naMwari mulife yomumwe munhu anonzi Adam. So mulife mune mahelpers. Or let me tell you this. Mwanhu vataiwa mukadaro, you encourage people to be lazy. Vachingonamata kuti God send me help, God send me help. Let me show you this picture. Hakuna munhu ari successful akangoita zvinhu ari a lone ranger, asina munhu akamupawo idea, asina munhu akamuencourage, or asina munhu akamutsondora. Nokuti pane kumwe kutsondorwa nekurwiswa kunokuelevata pamafungiro nekuronga zvinhu, zvekuti chinhu ichocho chinouya chiri negative but chinokupusha in a positive dimension. Hakuna munhu angagona kuachiva zvinhu as a lone ranger in the things of life. Vamwe vane tsika yekuti havadi havo kutaura kana kubuda pachena kuti ndisvike apa pane vanhu vakadai vakaita izvi muupenyu hwangu. Hongu ndakangwara, hongu ndine zvandinogona, hongu ndakafunda, but kuti ndisangane neopportunity, there was a man who found me. Ndanga nditori kune imwe nzvimbo, akatondizivisa kuti nzvimbo yakati kuri kudiwa munhu anogona kana kuti anoziva zvinhu zvaunoziva. That's how I came to this place. Hongu ndaamanager pano nhasi, but ndiri kumanager vision neplan nezvinhu zvakarongwa nemumwe munhu. So success yamanager inozembera pasuccess yemunhu akava nevision akaisa chinhu panzvimbo. So there is a man ari involved mumaissues emumwe munhu. Mwari vachipa the first help to men, Eve, ane zita rekunzi suitable helper. Suitable helper. Zvoreva kuti pane nyaya dzekuti pakashota munhu, nyangwe minana nekugona kwaMwari kuripo, pane vanhu vanoda kuudzwa naJesu paguva rako iwe Lazaro kuti musunungurei. Hongu abuda akasungwa, imiracle, inyasha dzaMwari, but kwaari kuda kuenda akudi this kind of dressing. Kwaari kuda kudzoka back to society akuda munhu ane tambo idzi. Nokuti akafamba mudimension yemunana, iye achifanirwa kufamba as men abuda out of the grave, there will be a challenge or chaos in his life. Makata bashata kalabasata labosha yamande. Makata yada labosha yamande likitili bujia katala basante. Makata yando roboshia takila bazada labojia katabazandi.
Monta baradia sakaboja baliga daya sole kondia takabajaliga bayande. Mauta karamondere bojia gada baradia sakonta la bushiaka. Vana veIsraeri vachibuda muEgypt vakapiwa silver and gold. Ndoda kuti uone picture iyi. Vana havasi kupuwa pa good time. Simba refavor rakaiswa naMwari pamusoro pevana veIsraeri. Vakaitirwa favor in a dangerous season yekuti maEgyptians vari panhamo, vafirwa nevana vavo, vafirwa nemombe dzavo. Firstborn zvinhu zvese muEgypt yafa. Ndonguva iri kuda kubuda vana veIsraeri muEgypt. Panguva yenhamo hakuna munhu ari kuchema angafunge kuitira somebody favor. Ndiye anotodawo kukamfotwa nekunyaradzwa. But kune favor yakaiswa naMwari pameso evana veIsraeri zvekuti vakaitirwa zvakanaka, vakapiwa silver and gold nevanhu vari pamariro, vari kuungudza, vari kuchema. That kind of favor was so serious. Haisi favor iri kuitika pa good time, pa good season, but a great favor iri kuitwa naMwari even in such a time yekuti haungatarisire kuti izvozvo zviitike. May that kind of favor be upon your life this morning in the name of Jesus. May that kind of favor be upon your life in this season in the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha, Mwari werudo, Mwari wefavor. Adurure favor pamusoro poupenyu hwako. To have favor before men. Vanhu varegere kunetsa kana kuora moyo newe kana Mwari vaisa nyasha pamusoro poupenyu hwako. Why? Because there are certain areas in life you only need men to untie you. Jesu aripo, but ari kuti musunungurei. Afamba akabuda muguva Lazaro akasungwa. That was an experience ye miracle nekuda kwekuti Jesu ataura shoko. But abuda kunze kune vanhu vanofanira kuva a role to untie this man and to dress him. Why? Nokuti murume uyu waburitswa muguva ane zvipfeko zvine chekuita nekwaanga ari, zvisinei nechekuita nekwaanofanirwa kuenda. So there are people who are supposed to be involved. May you find favor before men. May you find favor before men. Say favor yakaitirwa vana veIsraeri muEgypt. Pavakapiwa silver, gold clothing, havana kupiwa pa good time. VaIjipita vanga vafirwa nema firstborn avo. VaIjipita vanga vafirwa nemombe nezvipfuyo zvese. Firstborn of everything. Kuzvipfuyo zvavo. Vari pakati pekuchema, pekuungudza. Ndopa vakaenda vakawanirwa favor in the sight of the Egyptians. The season was not conducive. The time was not the right time. But vakatakura a great favor. Isinei nekuti nguva yakamira sei. That's the kind of favor I want to pray for this morning over your life, over our lives. Baba ndiri kunamata pamusoro pechinhu chinonzi favor nenyasha. Imi Mwari wazuro nhasi namangwana. Favor yamakaitira vana veIsraeri muEgypt. Panguva yekuti vaIjipita vari kuchema nezvipfuyo zvafa nemhuri dzafa. Asi havana kutadza kana kukanganwa kupa vana veIsraeri goridhe, silver and clothing. You are the same yesterday, today and forever. Father, in the mighty name of Jesus, I speak favor, great blessing upon your people this morning on this platform. Vana venyu Mwari ngavatakure mhando yefavor yakadaro. Munguva isingatendere zvinhu zvisina kumira zvakanaka, ngavaone kunaka nekugona kwenyu. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen.